Right, handei guys, handei tegai vamwe vadu tiuye tifambe nenyaya. Handei guys, handei. Yakaipa nyaya iyi. Uyai. Yes Melody kushando kuri bo zvako kuno kuri bo. Tiri kungodadaro kuno bo but kuri bo. Boring but kuri bo. Hi Tabeth, hi. Uyai guys, time chikurumidza guys. Toda kugara 1 hour. Remember but trend uratoipa 40%. 1 hour and kuda kuzobikawo. Saka itai fast guys. Itai mchitega vamwe vasipo mchingo share left tisvike pa 500 titange. Tapa 324, 332. Handei. $356 handei guys. $360 handei 20. $375. $378 handei. Handei guys, handei 20, right? Tichiri kumboti shisvika chimire papo guys. Pane nyaya ndati ndifudze nepotivate tangotaura. Starpart ndiana akaenda masters. Pane munhu akaenda 2 stars kwabva kwaita Potivate Starpart. Right? Pane nyaya ndinoda timbotaura nezvayo guys. Anditika tanchimbokudzai ipapa tine nyaya yana gogo vaya wanda decide ini ndaso decide kuti 4390 kuti zobatsira vana gogo vaya veku gogo vari kunzwa vari kumasvingo vaya. Anditika gogo vari kunzwa vari kumasvingo vaya. Do saka zvandakaita ndakatsvaga pane namba dzaivepo ndobva ndabata namba dzadzia. Namba dzadzi ndobva ndataura zvikanzi isu tiri kure regai tikupei vanhu vanenge vari kudhuze ikoko. Ndobva vandipa vanhu vanenge vari kudhuze ikoko conversation yangu nevanhu vaya ushu. Saka pane mukadzi ariko anove ndiye anga achifambira nyaya idzi achienda kunoona gogo ava achidini andimaona. Saka vakaenda kunoona gogo ava history yavo inodai soo. Anditika vakafirwa nevana. Andimaona vakafirwa nevana vaviri miraitinzwe. Ngamukangu zvakanaka mamuka usei. Ndakatomatana nezuro iwaya but network. Aiwa, handina wandakapa. Alright, ndipo nyaya gogo. Padati nyaya yegogo havana vana here ndikatsanangurikwa. Ndio quotation ndakaitora pama to the shop owner. Papi quotation.
Saka gogo vari kunzi vakaita vana vavo 2 vana vakafa. Saka kune nyaya yeumwe mwana wavo inenge yakamutozikamwa pasocial media panoti kunonzi mwana chona pamusha papanozikamwa pakatombonekwa pachinosvika ameno vachiinda. Saka gogo ava vanonzi vakanga vakaroorwa here, vakafirwa nemurume vakabva kwavanga vakachigara nemurume here ameno vakadzokera kwanga kuri kumatongo ekwababa vavo kwakusina zviriko dzimba kana chii. Saka dzimba dziri pasaidi idzo dzinenge dzevanhu veukama, but mozati veukama vanongoitawo zvavo 467 vanongoitawo zvavo zvisiri zvokuti chii. Saka gogo ava vane vana vavangana navo 2 vakomana, handi vakomana ava 1 akafa, 1 akasiya chimusikana chavanga vachigara nacho gogo vachichengeta. Saka chakura chati ku17 chakabva chawanikwa anzi kumapurazi ikoko kumasvingoko kubva chawanikwa chisikana chiya. Saka chiri kumurume hanzi kubva zvichamwendawo kumurume achinambodzoka kwagogo kuya. Saka gogo vaya vanogara voga, handimaona vachigara vega kudaro, hakuna novabatsira kana kuti kudini. Saka anzi kansela akaiswa manje here kuda pane vakadzi vakazviona imba yavanogara 1 room iyo yaya inopinda mvura. Saka pana vakadzi vakazozviona imba yavo, handi ndiyo ishi imba yagogo vaya ndiyo ishi ndo imba yagogo ishi yavanogara ishi. Saka vachigara mumba umu vakadzi vakati imba chanzi yaipinda mvura, ndobva vaenda kunoongorora vakaona the situation was bad. Ndobva vaudza kansela munyuwani weZANU akapinda kuti thank you 99 stars, thank you kuti pana gogo vatadini tataipa 503 alright, pana gogo vatakaona handitika nyaya yakamira yakadai ndobva varondedzera. Saka kansela vaya handitika ndobva vari bishiwo rekuti vatsvage madonation kuti kukwanise kudi kuti vavakigwe something gogo vaya. But indaona kuti pamari yemasters guys ava gogo ava indafunga kubatsira ava ini Pamem chirara ndepa. Pamem chirara. Apa. Ndome kurara ndome kuchira zvese. Ndome kutochirara nekuchira zvese. Machira. Kunopita upana. Machira wapo. Awa. Kakaisa. Aiwa, pakati iri kusama. havana vazukuru vanga vachingovangodzvara vana 2, 1 akafa asina mwana, 1 anga nechizukuru chavaiga chimusikana chakarogwa kumapurazi ikoko. Ndinambonzwawo Babadala. Yebo. Saifano. Zvatoita gogo. Raita. Saka ndo imwe vhidhiyo yacho yekutanga iyi. Then yechi2 vachibvunzwa because ndakati kune mukadzi wachina ndokumbura kuti interview wetinzo kuti vanodei. Saka ndanchiti nchatanga ndakudya tichingopedza iyi. Ine ndinofara. Ndauyawo kwamuri nedambudziko riya randakambotaura kuti ndichauya kuzokutsvakirai vanokubetserai. Vanoda kuziva zita renyu kuti munonzi ani uye munogara nani, vaudzei. Zita rangu ndogara ndoga. Zita rangu ndini Estere Selma. Zvakanaka gogo. Nemhaka yei muchigara moga imi hamuna vana here? Ndina kana umwe. Vakashayika vose vari vaviri vakomana. Zvakanaka, tinotenda gogo. Musha wenyu tauona.
saka imi munoda kuva nekune vazukuru venyu vakawanda vatakaudza nezvedambudziko renyu vari kuda kukubetserai. Imi munoda kubatsirwa nechii pakuti mugarewo zvakanaka? Ndoda kubatsirwa nokuvaka chimba changu ndigare pakanaka. Sikagare ndichitambudzika ndozondaita. Saka imi munowanza kuti mukavakirwa imba zvinokuitiraiwo zvakanaka? Zvinondiitira zvakanaka chaizvo. Zvakanaka chaiko. Zvakanaka, tinotenda gogo. Ko rumwe rubatsiro, imba kana yazovakwa, chimwe chamungada kubatsirwa nacho chii? Rumwe rubatsiro chandingada kubatsirwa nacho kudzokererezve pamubhedha. Munongotsanangura zvamunoda kubatsirwa nazvo. Mava nemba yenyu, imi mavakirwa imba yamira. Zvii zvamunoda kuti mubatsirwe nazvo muri mumba menyu muchigara henyu moga kudaro? Ndoda mubhedha, ndoda mashira, ndoda zvokupfeka, ndoda zvokudya. Zvakanaka igogo. Regai tigozivisa vazukuru venyu, mune vazukuru vakawanda vakaona dambudziko renyu vanoda kuti vakubatsirei. Uye pane zvishoma zvamakambobatsirwa nazvo muri kuwana henyu zvokudya mazuva ano? Ndizvo zvikurusa, kunyanyisa. Tinotenda gogo kana muchitokwanisa kuti zvakauyawo nevamwe vazukuru venyu vaya vatakambo. Vanouya. Tinotenda. Varegi vanouya. Tinotenda. Tichazama kuti vamwe vazukuru venyu ndo vadai kutotiti tiuye kwamuri. Vachindai munonyatsotaura nagogo, unzwe chichemo zvavo, vataure ivo nomuromo wavo. Saka ndo zvandauya nazvo gogo, kuti titumire kuvazukuru venyu vakuonei, uye vachinzwawo dambudziko renyu uye nezvichemo zvenyu. Tinotenda kuti kana vakakuzvinzwa izvi vazukuru venyu vanokubatsirai gogo. Maita basa. Right. So ndakanga ndakumbira mudzimai uyu kuti enda toda video. Antimaona mongoziva nenyaya dzekuitika idzi. Toda video gogo vachitaura vega kuti vatsanangurire kuti zvakamira sei. Saka ndivo gogo vacho apa nepavanogara nevideo yakatorwa iyo. Right. Saka inini ndobva ndati ndoda kutaura nakansela wacho weikoko wezanu uyu ndinzo kuti chii chavanga vaita paakaona problem iyi. Guys, imbomirai kuti dedzera zvokuti ningi. Asi ndapedza nyaya matomhanya muno speed yenyu munoda umhanya. You run quickly like speed yemganatu. Denzai shema, asati manzo ndapedza nyaya yacho matomhanya done. Muchimbomira tipedze mozokomenta. Anti ndizvo. Right. Saka ndakabva ndabata ningirikiri, ndakabva ndabata kansela. Ndikati kansela muri kunzi mimi makaona gogo handitika. And what have you done? Sa kansela wenzvimbo achangopinda. Gogo ndo sekuru kansela ndobva vanduza kuti okay, ivo vane list vakabva pa list iri. Amukona list iri. The building material ishi. Ilise building material ishi. Saka zvidhina zvagogo zvakatoforomiwa. Andi muri kunzwa zvidhina zvagogo zvakatoforomiwa na kansela. Kansela zvidhina zvese zvatovepo. Andi maona mirai ndi play audio. Quotation yatakanga takaita tichigadzira quotation. Saka pane zvinhu sezviri apa ndo pandiri kuti tine 6 bags dzecement nedoor frame ndo zvatakatobata izvezvi. Zvimwe zvose zvichingori mumhepo, saka hatisi kuti zvichauya here kana kuti hazviuyi, ende zvakapromiswa kubva muna August, kubva muna July zvinhu izvi tisina kuzvibata. Saka ndoko situation ndo patava iko zvino. Paquotation iyi tine 5 bags dzecement. Pane zvidhina zviripo. Akaunza cement nekansela vakatipa door frame. Saka bhirida kwatakuita pataenda apa tatonomuona anofanira kutivakira. Ndo sofa ndo material iripo, asi pachingopromiswa kunzi imwe ichauya material yacho. Dambudziko riri kunoku network. Pa data ndapiwa na sisi. Dotora omba mangu ndivapa. Saka vanongogara voga gogo ava pamba pavo. Muchembere unotambwa vanga zvinozvitowisa urombo chekudya chaiko zvanga zvichova ne right. Nachitira kuti chakama audio chakawandisa nimona. Saka zvidhina zviripo. Zvidhina zviripo, pane audio inokonfirma zvidhina zvatovepo kudhara. Animaona. Then pama cement pane 6 ma cements antika ne door frame. List iri panapa. Pasi papa kanzi 10 bags of cement. Saka pane 6 panodiwa 4 mabag cement ndo ari kushota. Andi vati pane door frame andi poita 2 ma window frame
anditika ari 2 mawindow frame anoita $40. Poita mazenge 6 pakani 6 zinc sheets. I-quotation andatopiwa iyi because kune building warehouse iri padhuze ipapo ndopo vakatora quotation vakati demo tora quotation yachona ndobva mazinga ari 6 aya $72. One door frame antika $20 ndo riripo iri door frame ndo rataura kuti riripo door frame iri. Then panozodiwa one padlock inoita $5. Poita dump cost as 230 milliliters by one dump cost inoita $3. Poita 12 window panes antika under $12. Poita 4 kgs pet $4. Poita 3 by 40 by 40 milliliters angle line $36. Poita 50 hook nails $10. Poita 4 pairs zema Evans $4. Poita 3 kgs red oxide antika $3. Anditimaona saka ndo zviri kudiwa. Then mbedha wagogo ndatoona bless out ataura kuti naicho tichatenga mbedha, but paita one who beat me to it in comment section ati tichatenga mbedha wagogo. Admin ndokumbira mutore ma screenshots, torai ma screenshots. Saka pane mbedha wagogo watopledgwa naicho tichatenga mbedha wapledgwa. Saka we need ma blankets agogo. We can buy at least 3 ma blankets. Animona we can buy 3 ma blankets agogo anditi ndokumbira kuti pa makangano do apana erapa do riripo ndataura one do $20 ndakangana one do riripo. Saka pane atotaura kuti torai ma screenshots admin team anditi can I have number sisimeli, can I have sisimeli number inaenda kumbira mupine number guys, pin I number, can you please pin the number, pin the number. So pana gogo apa zvidina zviripo antika masemendi pane 6 panogona kuti pawedzerwe 4 kana kuti tongoti zvive safe angoita 5 handimaona. Then ne one door frame tisachamirira vai andichimaona anzani zvakanga zvanzi vanhu vakapromisa kubva muna June hapana chati chauya tochingorova action isusu anti gogo vanogara vari 1. So imba yavo haisinga dzinoda zimba zihombe handiti haisinga dzimba hanzi door frame adzana door riripo iri one door $20, one door frame $20. Door riripo ndataura one door frame ne one door zviripo zvese handimona. So guys tongoda let's do this for gogo ava anditika let's do this for gogo ava. Inini hangu I can say anditi pane grocery list yataugwa apa yese I can buy handimona. Inini I can buy list yese yataurwa apa I can buy 6 mabhegi esemende ne ma window frame aya ne mazingi sheets aya ne mapadlock ne chii zvese zvataugwa apa list iyi kuti imba imire I can buy. So tadeta munhu anotenga mbedha kudhara mazenge aripo ndataura pana pa mazingi sheets aripo $72. Ndozvandiri kuti pa list iyi handika kana pasina ndoda kuita chip in unibatsira I can buy, haisi problem, I can buy this chilistish kuti imba icho ibva ichitongotanga kuvakwa. Saka zvachiita mangwana ndichanotumira gainti mfonere ava tonoti anogona kutotanga here kuti akwanisa kuti avake bhirita ushu. Alright, haisi kupinda kuti ngoti calling, haisi kupinda. Okay, panapa ndine ati I will buy one blanket. Thank you Gamu, thank you. Ati she will buy one blanket, right? So what we need to do, there's other 2 rooms. I'm thinking kuti pakaita one imba flat chekuvata voita chimba round chekubikira handimaona. One flat munhu anogara ari 1 flat ne one chimba chekuvaka antimaona chekubikira one flat one bedroom handimaona ne chimba chekubikira. Mukona stand yavo kuti haisi stand hombe hanimurikona stand yavo haisi stand hombe. Saka one flat ne pogadzikwa pane chimba icho choputswa icho ndopochiswa podzosegwa kitchen yavo but chivakwa zvakanaka hanimona. Paside pochiswa chiwani uyu chavo chekuti vakwanise kudini chiwani uyu chekuti vakwanise kuvaka. Ndisingazoti patoilet apa vanhu tasei ndichabvunza because ndinotoda kufonera uyu mukadzi uyu andotaura naye haipo. Saka pane auyawo futi zvakare Gina ati I will buy bedding as well. Saka guys ngati I can buy it zvezvaizvezvi mubhedha
Thank you, Rebecca. Haminoti ukautenga manje mbhedha izvozvo touchengetesa kupi? Mbhedha ngautengwe, but pekuuchengetesa manje. Mbhedha ngautengwe, uri kupi Rebecca? Mbhedha ngautengwe, but touchengetesa kupi? Because toda kuchengeta zvinhu izvi. Kana imba yapedza kutengwa, nokuti mbhedha haupindi muchimba umu. Muchikicheni chembhedha haupindi, but unogona kutengwa mbhedha. But umwe haupindi muchimba icho. Saka totenga mbhedha, womiswa, kana vachigona kuti umiswe haminoti papi, hameno, wongomiswa mbhedha. Imba ichitongovakwa inini sezvo ndichiti ndichatenga zvekudiwa kuti imba ipere. I'll just buy imba yotengwa, imba itongovakwa ipapo yopera. Saka ndiri kuti ndifanire mukadzi ndizoti anogona kutanga bhiridha mangwana here. If he can start tomorrow bhiridha, atotanga kuchera imba yagogo. Atovaka izvozvi before mvura yakunaya. Animona. Mangwana ndaitomutumira mari yacho inini. Mangwana I was going to send the money yanda promisa ishi. Ndotosenda from my own money. Ndotofano senda bhiridha mangwana atange kuchera. Atisi kuziva kuti yake basa imari tozonzwa. Atotanga kuvakira gogo vawane pekugara vari kusumira ukwata pambhedha. Hands can't shops keep the bed till done. I think so. Tenga mbhedha dear. Tenga mbhedha. Tenga mbhedha ugara uriko. Tenga mbhedha ungodzati mbhedha tenga kupi? Tenga mbhedha. Mbhedha nokuti mari inoshandisika, mari inozoshandisiwa. Tenga mbhedha. Tisakuvharidzira tenga mbhedha gogo. What's up paper ipi yacho? Which paper did you send? Because paper yangu haina chini ine 00. Haina chini. What's up paper ipi? Paper mutange mandibvunza number guys ye paper. Paper yangu the ish. Indo paper yangu. Variku SA umbhedha unogona kutenga kuZimbabwe here Rebecca. Zvititire easy. Can you buy it in Zim? Katogona kutenga ku SA. Ukatenga ku SA no problem with charity. Ndo organize kuti uende, don't worry. Kana ukatenga ku SA ndicha organize kuti uende, don't worry. I'll organize kuti mbhedha uende. Kana uri ku SA. Inini vanhu kumani vari zemabhazi tirima top shot. Kana ukatenga mbhedha no problem because zviri kuenda kumasvingo izvi. Hanzi munoti kwa Bruno anozovha nani kwaRarare kuenda kwa Bruno kuJoburg kuri nani tinongota nome mabhazi unoenda tongwesa mabhazi emasvingo unoenda kuJoburg kwa Bruno uzovha nani kwaRarare kuenda kwa Gogo zvinozovha nani pane era ipapo unozovha nani kuenda kunenge kwa kure zvinenge zvisingasaiti saka tinenge takuti kana wazobva kwa Bruno unozoenda nani kwa Bruno kwakanaka but kure anomuona zvokuti anozoendesa radrama guys hanzi anda delivery mi guys ka musada kutaura zvakawanda imbomira izvozvo guys tenga mbhedha ku South Africa dia tenga mbhedha ku SA musakangana kuti guys ndoita nyaya dzevanhu kaini musakangana kuti nyaya dzanchadi kudziteko zvino dzizere ku inbox kweduko dzizere ku inbox kunyaya idzi mbomira atidi kuzonesana na Bruno guys atidi kuzonesana na Bruno atidi hedu kuzonesana na Bruno pano atidi we don't want that guys we don't want that I know kuti Bruno no deliver but we don't want kuzonesana mangwana ini ndizo zvandikutaura mbomira izvo Bruno is my son mbomira izvozvo tenga mbhedha ku SA dia uende nebhasi tenga mbhedha uchaenda nebhasi unoburutswa pamasvingo tichakumbira vakadzi ava vonotakura nemungoro kana kuti nechiya mheno woenda anomuona tenga mbhedha kuningikiri kuJoburg tenga mbhedha kuJoburg atidi kugwara Bruno is my son we don't want to fight with Bruno tenga mbhedha ku SA munodire kuti gwene masocialite guys musadaro I know kuti Bruno does delivery yes I know but I've got my reasons guys musati nditaure sina basa I've got my reasons imimi trust me kana ndangoti inini mbhedha ngautengwe ku South Africa cheti trust me papo muma inbox medu munoedzi mwenyedza kuti we don't talk about it because takati hatichadi nyaya idzi cheti hatichadi saka tisingazodi kuti tuye nadzo panapa guys don't do it tengai ku SA unodeliverwa kumasvingo mbhedha totangira ipapo hanzi kumasvingo kwai kunonzi kupi we kwakatogwa step but hanzi mukati memakomo kana mbhedha wangosvika kumasvingo guys unoinda kwa Gogo koko kana wangosvika kumasvingo ufind a plan kuti mbhedha ubve apa uchinosvika kumba kuna Gogo don't worry ngaungoenda
kuchazenda kumasvingo. Shaim inoenda ku WhatsApp iyo link iri later hamwe later are you there in the comment section? Later hausi mu comment section here. Pana mai vari kuda kune vanhu vari kuita project yekuvakira mai vai. Handika kuna mai vari kuita project yekuvakira mai vai. Handiti saka ava vari kuda ku contribute kuna mai vari kuvakirwa veku Betchnafu vai. Later are you there? Kaite zvokutsvaga nefoni admin wangu. Admin murukudi waku live. Murukudi waku live. Makapirigwa ku live uko. Uyai ku live. Right. Anditika ngatenge mbedha. Akatenga mbedha ke ku SA otuzo tatenga mbedha. Andika then tiesa babhazi remasvingo. Waenda kumasvingo. Waenda kumasvingo. Tozoona kuti utakugwa. Tichazongopiwa ma videos embedha uchisvika baba pana gogo. Anditika tisharonga kuti uinde kombedha. Right. Saka machira tave ne 2 kana 3. Ma blankets taana 2 or 3. Pillow yavo. Hai. Mushene. Pillow yavo. Anditika mbedha pillow then zvimapopana atini mapoto. Maitumu atichatenga mapoto e black. Maitumu mapoto tenga ku Zimbabwe e black aya. Tenga mapoto ku Zimbabwe e black dia. Ikoko kumasvingo ikoko totenga mapoto ikoko kumasvingo e black. Nokuti vanobika nemoto anditi. Saka tinoda mapoto e black aya. Kana tichivatengera zvinhu zvemukitchen chako tikabatisa veku Joburg totenga mandiro ekango guys. Tinotenga ndiro dzezenge dziya nemakapu ezenge. Handimaona kuti ndigogo. Saka tinotenga zvinhu zvavanokwanisa kushandisa kumusha makapu ezenge nemandiro ezenge. But chikuru admin auya saka leti ukakwira kumusoro. Pane vari kudai namba dzenyu kuti va contribute kuna mai ve Betchnafu. Ndimuri kuheader project ya mai ve ku Betchnafu. Saka kwirai kumusoroko mutore screenshot varoda kukupa pledge yavo. Andika saka tine ma pledges a pledge wapano torai futi ayo hasi enyu. Ayo tichatsvaga munhu aripa anogona ku andisodita sei totsvaga munhu vamwe vachaheader this project kana kuti pazvinenge zvaunganidzwa zvinhu izvi totsvaga kwazvinoenda ku Joburg kune anozvigamuchira ari ku Joburg zvinhu izvi. Andika achitenga zvinhu izvi achititaridza achitenga zvinhu achititaridza kana zvaungana zvoenda pabhazi ka1 handika zvoenda kumasvingo. So far tine mbedha waiswa papledge wapanapa poita mablankets apledge wapanapa hanzi na pride inini mapex not a problem. Saka tiri kuda munhu anogara muJoburg ari kuvolunteer guys watinoziva pano anokwanisa kugamuchira zvinhu izvi nekutichengetera kumba kwake. Vanhu ava vari kuJoburg vakatenga anditika hanzi nafarai kana mbedha wauya gogo ndovatengera headboard. Farai chatenga headboard. Gogo ari kana headboard. Farai chatenga headboard ya gogo. Nani maona kana mbedha waveko. Kana mbedha waveko. Achatenga headboard. Nani maona. Then atenga headboard. Yozoendeswa zvazvo patishi ndezvekupesira izvi kana zvinhu zvese zvatoveko. Nani maona. So mbedha tavanawo, ma blankets taanawo, tikuda mapoto apo maitumu atanotenga. Tikuda maplates ekango nemakapu ekango. Maplates ekango nemakapu ekango nemaspoon zvokuti vabikise. Hanimaona ndizvo takuda. Zvokuti vakwanisa kubikawo nezvokuti vakwanisa kutanga muza zvinhu zvingodiwawo nemukadzi. Hanimaona ndizvo zvatakudawo. Anogona kutenga even muchairo chaiwo. Hanimaona. Then grocery Christmas chavatengera. Grocery rekuti vaje paChristmas I'll buy. Inini chavatengera gogo. I'll buy. Guys, urutora nemascreenshots letu ese ndikumada because guys kana ndazoendesa ma pledges aya mangona tichatenga zvinhu izvi musazondinyadzisa guys. Pane vanhu vano pledge akazvasingaiti. Pane vanhu vano pledge guys ozoti azvibudi wakumanikidzeyo kutora paunga usina kubudgeta paya kuti ukave gap. Handitika saka pabuda ordrop nendiro. Handitika ordrop nendiro sister wangu atari kutenga mbedha ndiro ne wardrobe. Andika atari kutenga ndiro ne wardrobe. Thank you
I can get the plates and the cups again. Thank you, Rebecca. Saka ma plates nema cup zvapo. Zvaita kai guys. Handika, zvato imba yacho mira zvapera. Building materials yese ndindotenga yapo. Zvemba zvacho zvapo. Saka done. Handimona. Done. Ndisingazivi quotation yechimwe chiraundi ichauya yakamira sei. Because iyi ndechiflate kai. Iwe maivova unyarero unonga chindokumbira following pana apa naiwe maivovo. Following unokumbira ndeye wa play J pana parubadzigwani. Vapano unokumbira following masitutuko. Handimona. Yeah guys. Saka imba yatomira yagogo. Tozonzwa kuti muchiraundi muri kudiwei. Handimona. Otherwise chingori chiraundi chidiki chemunhu wani. Handika. So thank you guys. Thank you very much guys. Hanzi pekuchengetera paripo very good. Saka Gina who collect Anes garage randoziva. Zvinhu mbedha ukatengwa unofana kuenda kwa uyu chimira zvinhu zvinani zvikuenda zvese ka1. Okay, pane $30 yatumirwa ku PayPal. Ndoni. Thank you. Pane $30 yaswa ku PayPal. Wow, great one. Mais oh yeah. Ishi yapinda $30 ishi. $30 yePayPal irimo. Saka chitanga izvi zvese zvikutekwa guys zvinounganidzwa zvoenda kwa Gina will go and collect ana yomotikari yake. Gina will go and collect everything zvoungana. Handitika ini ndombodzila nezvekuvaka iko zvino kuti kuvakwe first. Animona kuti kuvakwe first. Animona then kana kwavakwa first. Oh wow. Hands 2 bags. Thank you. And Anita ndirerutsira hanzi ndida kubasira intine 2 bags zecement. Saka Anita ane need number dzekuisa mari ku Zimbabwe. All right. Rega ndimgompa number dza mai vaya vari ku Zimbabwe. Ane 2 bags dzecement. Saka inini after all achatenga 6 mabag. Ndotenga 4 mabag. Pane 2 bags dzauya. Right. Mira ndive ndatomupa number dza mai vaya. Mira ndivera tomupa waita hako dia ndipenda tomupa Mai mauruse. Right. Saka Anita ndakuisira maningikiri ku plastering. All right. Okay. Hansimeli msapi mani. Aiwash. Mara isikupiwa munhu. Ari kutenga mbedha wake. Gina anono collecta mbedha. Anditi. Kwanzi mari ngasape munhu kunobhadhara kushop. No problem. Ndine number dzevanhu vekushop. Saka ndichamupa number dzekushop otenga cement kushop. Ava mai vono collecta cement. That's okay. Thank you for that one. Right. Zviriku zvaita. Thank you for that one. Right. So apa ndafara guys. Thank you very much guys. Yes. Thank you zvaita. Guys, imba ya gogo yamira ne property ya gogo yamira. Zvese zvapo mbedha, wardrobe, headboard, maplates, mablankets, imba yatomira. Mazuva agogo ekurarama asara vavateo pambedha. Mazuva agogo ekurarama asara vagara muimba isinganai. Mazuva agogo ekurarama asara vanodyawo chikafu chakanaka ndochavatengera anditika. Right. So no, ndichakusirai audio my sister. Ndichakupa number dzekushop. I think itenga kushop straight. Kana matenga motiudza totuma vanhu vanotora ini bhadhara yekushop. Ndichakupa ma details acho. Mubhadhara kushop. Right. Avari ku midnight coastal saka vakurara. So yeah guys, hande ipanya yedu and Father Diaries acho vakurumidza kuya. Father Diaries. Mashaki 40 minutes chat, right? Vanda pet. 40 minutes chat. Dzokupesa life yangu vanabika. Right. Saka takuda kuti tiningirire tipinde panyaya yedu yanhasi. Anditika panyaya yedu yanhasi toda tipinde pairi iyi. Guys, pane nyaya iri kunetsa. Iyi nyaya iyi andicha try kuti ndi twist andimaona because I found quite obvious. And it just to protect this person, I'm going to twist the story. But muvunzo uri pakuti
kana vachizoda kubudikira chabudikira vega. Anditika pane ndine hanzvadzi yatambura guys. Hanzvadzi iyi iri kuda help. Mwana wepano padiaries ari kuda help. He has tried so many times kuti aite mukadzi, aite zvinhu zvechikadzi, but zvinoramba. Anditi akasvika pakutozvimanikidza kunogara nemukadzi kuti atore mukadzi agare naye, but honestly speaking hapasisina chinenge chiitika mumba. Haana kundudza kwake, haana kana feeling nemukadzi zvachose kusvikira azobudira mukadzi pachena. Andi munogona kuti vedu vega zviri kunetsa pano hapana. Mazuva ekutanga because of pressure yaibva kuhama nezvimwewo zvakanga zvichiitikawo samwe, andika akapedzisira mutora mukadzi kuti akwanise kugara naye, but akaita zvekuti moto mazuva ekutanga kuti aconvince mukadzi, but later on mumba mwanga musina chinhu because hana feeling nevakadzi, ane feeling nevarume, iye ibisexual. So challenge iripo ndekuti azama, aenda kumaprofita, aenda kupi kwaari iye ane chishuwo zvokuti zvinhu izvi zvibviswe paari. Hanimaona ari kuda kuti aite normal, aitewo kwanzi ndaneta nekujajiwa, ndaneta nekutukwa nehama, ndaneta nekusemiwa nehama dzangu chinzi hakuna zvakadaro, but ndichimubvunza history nini anditika yake uyu munhu akatozvarwa akadaro, uyu munhu akatozvarwa akadaro, because ndakamubvunza kubva kutangira ari mudiki kuti uchikura waitamba nei, kwai chii? Iwe ona iwo vanotopretenda kuti ziyana Rozi Makoni. Inzwa iwo unorega kugara palive ini ndandiri ndega. Unorwara here? Are you okay? I was alone when I kupinda bva kumabasa. I was alone the whole day. Saka ndorega kugara. I make money here on social media. I make money. If you are here, I'm not stressed with anything. If you are here, iwewe pano urikunipa mari yako, ndotsvaga mari pano, ndikuda mari yoyo. Ngoti kwai go wambona pano rest. Ukuona pakani ngozi stress yo. Yey. Munhu akaita stress nde the other part. Ini ndita stress yey wakantasa chako yaningaita iwe nde. Ukambowachi ndakaura. Unogwara brain dzako iwe. Ini I make money here my life. Ndikapitira kana ndiripo ndosora pa live because ndichenda kubasa 4 days ndisipo. Saka ndisipo hakuna anenge achita ma live, saka page nenge rakamira. Saka ndiripo ndotoswera pa live kuti ndikaze gap re 4 days andichange ndisipo. Get that into your thick skull. Get that into your thick skull. Right guys? Saka inzwa munzwe ari kuda kubvisa mweya ushu. Handi maona kuti ubve ave just like other people because ari kuti aneta necondemnation ma street. Aneta nekujajiwa nehama. Aneta nekusangana nezvinhu zvakawanda nehama. Handi maona. So he wants to, because the day that he broke this to the wife, and the wife called me and we spoke with Tiritese. And Tiritese kudaro tichitaura mukadzi akachema because anga zvitarisiri, anga chida munhu wake, akachema. Ndakapedza mweya wangu warwadza, akakuchema chaiko. Hanimaona kumurume was stuck, but it was a moment of truth. Zvimwe zvezvo zvatoita kuseruko, it was a moment of truth because he had to tell the wife the truth. Antimaona saka ndo pane nyaya ndiye ansenda message ndokumbura mu address nyaya yangu ishi the guy because ndotomutora kuti hanzvadzi yangu anditi kuti ndingabatsirikana sei, andi ndaneta kurarama upenyu hwokunyepa. Extend kusema message here. Okay, as the hour kutaura zvema plates nechichichi. All right. Anti machona ari mu essay. Saka ari kuti ndibatsirewo, akamboenda kune mamwe mapasta kupi apanonamata guys. Anonamata. Ndo panozombobvunza angu mubvunzo kuti zvinombofamba sei. Anonamata this guy. Zvekutodaro. Anoparidza. Ndine mavideo ake achiparidza. Anoparidza. But mweya uyu watenderera paari. But ndichimubvunza inini kubva kumasure. Antimaona. Was he ever abused? No. Ndichimubvunza history kubva kumasure achikura. Ndakamubvunza kuti wakakura uchitamba nei uchidini, andika aitora kuti ndaitamba nezvidhori ndichitaita zvekuti unoda kunyatso kuona kuti munhu achitanga achikura zvakatanga ari mudiki here kana zvakatanga akura. Handimaona ini kwandiri ndichitachiona guys ka zvakatanga ari mudiki because zvaisi zvaindisanangura ka zvinhu zvaitwa nevasikana but aisvita ari murume. Handimaona aisvita ari murume.
Saka handiziviwo guys kuti anzani vana hana vana. How many pastors are in the LGD? He is a pastor. Akatomiswa kuchechi kwaishanda. Vazvisiva izvo vakabva vatomuzinga. He is a pastor. Iye pachake ndati mukaona achiparidza guys. Denga rinozarukai. But somehow I don't know how they got to know it. Vakamudzinga kuchechi. Moziva machechi edu kuZimbabwe. They are too judgmental. Hey, Hansi, it's easy to get delivered because he's ready to be released from his bondage case. Askana, zvamunotaura izvi. Tikutaura kuti munhu uyu izi pachake is a pastor. Munhu nokuti ukamuona chipadzana kunamata kudaika, you'll be shocked. Anditi, you'll be shocked. Saka handizozivi hangu kuti kuna munamato wake ausikunzwikwa here naMwari. Arikufona kuti chikwa. Thanks in comment section. All right, Hansi dear sender. Hansi tiri mu comment section waiting pakaita mubvunzo tinenge chikupindura imoze. Pane ati ane history ye sexual abuse here. Hansi yes is there na sekuru. Hansi ndakaita inozvi. Hansi wagona wabvunza Hansi ndakaitwa sexual abuse yes iripo na sekuru. Akaitwa sexual abuse na sekuru. Hansi plus ndine vana 2 nachita vana but anavo. Hansi ndine vana 2. Hansi ndine vana 2. Saka poitwa say guys, how can he get help? Mira ndimufara phone ndio ndingataura naye mira. Right. Saka ndanichida kumbonyatso kubvunza anditika ari kuti Hansi akakura chirerwa nasekuru. Akura chirerwa nasekuru. Saka kumba sekuru vaive nemwana ainda kujere. Antika onosungwa obuda odzoka. Oenda kujere onosungwa obuda odzoka. Saka iye semunhu achienda nasekuru abereki vashaika airara mukicheni. Saka sekuru vaive ndivo vaimupindira. Handimaona vachimuita zvavaita izvozvo. Vachimuita zvavaita. Saka Hansi akatomboita 2 marriages zvekuti unofoseredzwa nehama. Akaita 2 failed marriages. Saka ane vana 2 from different vakadzi. Marriages akafeila nekuda kwezvozvo. Handimaona. But saka ndizoti zvinhu zvakadai so guys, how can he get help? How can he be delivered? Say guys.
haina ipesi muri sei. Saka handisi kuziva guys. Pane vanogona here kubatsira zvinhu zvakadai so zvingaitwa sei guys, because of abuse in kuZimbabwe judgments and what not achine mukadzi wake here. Yeah, agere nemukadzi wake, but because pane agreement yatakangoitawo animona, but ari murodhi yekubuda. Mukadzi panonetsa guys, it's a complicated story. Anonetsa aripo because mukadzi akati ndanchida munhu wangu handingangomuti buda just like that. Gagara to sort out his life also buda hake. Saka aripo andimaona. So andiziviwo kuti pane zvinogadzirika sei. Chinonetsa isusu tinovajaja vanhu ava, tovajaja, totaura zvakawanda, toti kudini todini anditi. So but now Mwari vanombotenderera chikoti vanhu ava vabude vakadai. Vanombotendererei kuti vanhu vazvare vakadai naini. Achiri mudiki. Nokuti akamubvunza kuti kuhigh school kana kuti chikoro makamboita baby here. Zvikanzi handina mboita baby. Ndaitamba nevasikana. Handimaona. Handina ndaingoita zvokuti shamwari wani musikana zvototi vanhu vaitofunga kuti danana but yanga iri friend yangu kungovharidzira vanhu. Haana kumboita musikana. Haana kumboita musikana ari kuchikoro. Zvakutaura Chiera Muzimbo, that's exactly what I told him. Kuti live your life, my brother. It's time you accept and live your life. This cannot be changed, but it's like ari so determined. Ndosaka ati taura nyaya yangu futi. Ini ndakataura naye at length, but ndofungawo ari kuda kudzwa kune vamwe. Fona. Saka kana ukabhiyuzwa naye ana unobva wada kudanana nevamwe varume. Handicha understand hanzi this one haasi. Haasi gay aka-abhuzwa. Saka kana aka-abhuzwa, handiti aka-abhuzwa, unobva waita kuti ude vamwe varume. La Betty Aubasi. Ndiye akumbira, don't talk about this. Ndiye akumbira kuti nyaya itaurwe pano. Handiti. Ndiye akumbira. So I don't know, can she stop you whatever online what you are saying? I don't know what you are saying. Don't know what you are saying. Hello. Hi dear. Yes. Good. Ndachida kungobatsirawo but mabatsira ndakuitaka handida kuti tonge ndiri kusounda ndiri kudiscriminata or kind of ndilongo to a level of my understanding when it comes to spirituality as a spiritual person anonzwisa in the spirit world. Paipai panorepwa munhu paipai like zvamabvunza kuti saka munhu akarepwa zvinobva zvapa here kuti munhu anzi atochinja atova gay kana kuti chii. Mazira andoita ini nematichiro atakaitwa mapentecostal medumo panoitika those acts. It's a door that has been opened in the spirit for different kinds of spirits and like zvamanochimbomenshona kuti zvamenshona iye muridzi wenyaya kuti azama atry. You need to know kuti marine spirits are the most powerful spirits, are very stubborn. It takes a spiritual man of God or pastor to help. You understand? Deep. Marine powers ndo sponsor all those things. And I don't want to discriminate. It's all, life is spiritual. You understand? So angangiwe akazama akaita sei munhu waMwari, but we just need to understand kuti marine powers
ane power. Leviathan, those spirits, but Leviathan spirits, they are very powerful. Not to say that God cannot, but it also takes a very powerful man of God. His spirit is not going to cast out, but is a very stubborn power. It's just a spiritual thing. It's spiritual. And mona doors are in the spiritual world. They get hold of somebody. My spirits are not gonna go star a moon in the future. Star a moon, then they find their way to dominate that person's spirit. Povurwa do akazorepka akazodini yezvakazosvika auna animata anoparidza. Antori pastor. He's a pastor actually. Exactly. The marine powers, they saw that star. Kuti achativhiringidzira kingdom yedu mangwana. Then vavamutimira achitori mudiki. Tovachangoti akazvarwa akadaro akadidi, but akatongorongewa kudhara the dark world. Aita akekana kupamari Queen B. Ande. Exactly. So all I'm just saying, kuti it takes those things. Smelly, I don't want to lie to you. I think pakamboita topic bedwetting. Contributed. I was one of those people, and it was so severe. It was years and years and years. Those are marine powers until was in the day, and I was make up my mind with the devil. It's between me and you. It takes that effort. We are going to go to war, and I am going to win. And then you have to win. And more. So it's just about that spirit is just stubborn. Deliverance, iriko, jiriko, jinoanikwa. So, a man of God, I believe kuti, ane revelation ake ekuti, who is a real man of God. And kwanza umuturika mauko, when you have deliverance. And the deliverance, also people need to know, it's not a one-day thing. Yekuti unongo no turiko, vongonza, you are delivered. No, it's a process. And more. No contribution on a spiritual perspective. This is a judge and this is a discriminate. You understand all spiritual things. Okay. Thank you so much. All right. Thank you very much. Okay. Kola varikuti vanogona kubatsirikana vakaenda kune vanhu vanoita zvokunyatsobatsira chaiko. Okay. Hanzi kune vari kubvunza kuti if he has feelings kune vari kubvunza kuti if he has feelings for men, yes, anotorara nevarume, but for women, he must take my pills but to men, it's auto. But here, azvide. Kanzi anchera nevakadzi, anomwa mapirits, kuti arare nevakadzi. Kana achirara nevarume, it's automatic. Hanzi kuvakadzi atozvidi. Asi kuvarume, but yet to do it, kuti asatisfy vakadzi ava vanenge anava. Hanzi pin number. Naimi isaiwo zvenamba yakunipana sisi tina vada kufona. Isaiwo namba unofona. Andimaona. So kola vari kuti marine spirits aya from a biblical point of view, I understand what she's saying. Andimaona. Ari kuti from a biblical point of view, vanogona kuti marine spirits aya ari mwana mudiki, they actually saw kuti there's a star on him. And something powerful that is in him. And since or maybe already is a pastor, maybe they saw kuti anokwanisa kukanganisa mweya yavo. Andimaona. Makamboona kuti kana une powerful spirit, you always disturb when the spirits akaipa. Inina, I know that in Doshiziva for effect. If you've got a powerful spirit, how will run in a want? Because your spirit is always disturbing my spirits as inina and don't Doshiziva. Inaro chete, but I know that for effect sometimes kuti handikoni kuirana nevanu nguva yakareba kana vasina spirits dzinenge vane spirits very different. Hanimona. Kana vane spirits is totally different from me. There's always pane zvinotoitika. Hanimona. So she's trying to say kuti vekumarine spirit kana vakaona kuti ane something chiri paari, they twisted it and vakamuita zvavakamuita ari mudiki kuti paanokura akure ari confused like the way he is. So akuti it's a stubborn spirit. Spirits in the marine world, they are very stubborn. So akuti iye anoziva one semufundisi, he has a revelation yemufundisi anogona kumubatsira kuti akanamatiko ningi zvinogona kumubatsira. That's what Kola is trying to say. Paipa pamunoona imimi vamwari panapa pamunoona sometimes zvinhu kuna mwana kuti avagarisiki padhuze nemi. So
padhuze nemi, kune vanhu vasingagarisiki padhuze nemi yokuti hazviiti kuti vagarisike padhuze nemi. Imimi hazviite kuti vagarisike padhuze nemi. There's something chinongoitika so hanti maona. Sometimes your spirit disturbs their spirits. And sometimes there's something that is on you. Chiri powerful chokuti the moment you step panzvimbo kudai so you disturb them. You disturb chinenge chida kuitika ipapo. Unotova disturba chete. Murimo vanhu vakadaro imi. Variko vanhu vakadaro. Handizozivi vanozvarwa vakadaro manje vai. Kuti inenge siri fault yemwana kana akabirwa ari mudumbu ramai vake. Handitika star yacho yoyo. Vakaichinja ari mudumbu handiti why is it then the child must suffer? Let's say abirwa ari mudumbu mai vatakura baba vemarine spirit ya mwana ari mudumbu. Why then mwana chizosafa? Why then vana chizosafa? Because vana they always suffer vana. Kana akatobuda akadaro ending game racho ari mukuru anowana rejection, anowana condemnation, anowana judgment, anojudgwa. Anti mashona. Ndo pane mubvunzo wangu why kana vachibirwa haisi mhosva yavo ka. The devil is stolen from them, right? Vari vana vadiki mai vasingazivi ari mudumbu. It happens guys. Kuti wakatakura nhumbu anditika vanoita zvavanoita vanogona kutwista kutoropinda mudumbu imomo. Remember sezvataura kuti life is spiritual. Antika they go spirit inonopinda mudumbu imomo kunobata mwana yeye kunoataka mwana ari mudumbu. Panozobuda obuda akadaro. Anti mashona. But why then does this child has to suffer? Because the child will suffer pasina chakaita. Hi dear. Hello. Hi. Hi, yes, Sis Melly. Yes. Yes, nanduda kubatsira brother yangu as well, aripo. Nyaya ye-homosexuality haisi only one way. Ine munhu anenge akazvarwa akadaro. Saka something biologically chinenge chisiri okay kufomwa kunoita munhu, because vanhu vese tinozvarwa when we start unenge wakaita kunge musikana, and then after chinhu chechirume chozodevelopa from that. Saka somewhere somehow pane chinokanganisika chekuti just like munhu anozvarwa ari chirema kana vane autism kana vana vanozvarwa kana kuti mamwe maoko azofoma kana chi. Saka that's one part. There's another part yevanhu ve-abuse. Pavano abused, and this information ndakavhunza vamwe vatori living as magay kubasa kwandaisenza. Ndaivavhunza kuti saka iwewe wakazvarwa wakadaro here? Mumwe akati aiwa isi taitamba neshamwari yangu ndobva andifurira ndobva taita zvatakaita. Hanzi from there ndaida kutozviuraya. Hanzi but because experience iyoyo yakandinakidza zvekuti ndakabva ndangoita mupfungwa mangu makabva mafila kuti that is it. Saka later on kukura aiti ndaingobva ndangonzwa kungoda, but because association yekutanga especially mudiki was nemukomana ndaingofila kuti attraction iri kune vakomana. Hanzi ndakatombotraya nevakadzi ndikatomboita kana vekutenga vakadzi chaivo kuti maybe hanzi asi zvairamba hanzi until ndakazongoaccept. And then kozoti vamwe vekuti mwana uyu kana vanhu mwana ari mucheche vanobvunza kuti kamusikana here kamwana kaya kachingotamba kuti nezvidhori kumahumbwe. Saka kune malevels akasiyana. And then now mascientists akutaura kuti kana mvura yatiri kunwa vakadzi vari kuflasha mafamily planning tablets plus sometimes mapesticides kana chii zviri kuitisa kuti especially vana vechikomana vatochinja level yavo yekuti testosterone inenge ari shoma, vakuwandisa kuita. Saka vanhu ende vachiti mamwe maperfume futi akumanufacturwa nemascientists ari kutoita kuti vanhu vatochinja kuve chimagay. Saka before tanyanya kuzojaja kana kuti chii pane malevels akasiyana. Kozoti yanga ichitaurwa nemai sister yespiritual iyo itoriko futi as well. Saka kubatsirika sei pakadaro? One, hatifanirwi kana kujaja kana kuti mweya wetsvina kana kuti chakati, because hatizivi, ende Mwari haasi benzi anosika kuti mumwe aite chirema mumwe aita so mumwe aita so. Yes, Bible rinotaura kuti mazuva eSodom and Gomorrah kwaive neizvozvo as well, and Mwari akaparadza chinyika. Asi iko zvinezvi zvamuri kuona kuti mune mhuri yega yega yega
muri kubuda munhu ariwo. Saka iwewe munhu ukatanga wajaja mwana wako kana muzukuru akazoita gay, uchazenge uchizodii? Handiti unotongotambira. Amen. So kune vanenge vaona kuti ndo situation yauri, sabrother yangu ari kuti iye haasi kuzvida. Iye haasi kuzvida. Is it Phone, mute your phone. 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 Andina any other phone. Not in Mimi. Vaka join on Facebook. Oh, okay. All right. So, brother, Murukuzi Ramba is it's a conversation. Yakushazvipindura muri mega kudzamisisa chaiko. Yekuziva kuti muri kuzviramba nekuti society inoramba here, muri kusemwa here, kana kuti muri kufila kuti pamberi paMwari ndiri kuita zvinotadza here, kana kuti once makwanisa kuansa izvozvo. My brother, be true to yourself. Understand kuti Mwari haana kumeka mistake. Understand kuti imi muri kutaura kuti maitamba nezvidhori before abuse yaitika. Yes. Saka understand kuti mazivano zvawanda zvekuti, and imimi muri munhu, I would prefer you, my brother, munhu ari kushumira Mwari, ari kuda Mwari, than mondi dziri kunze uku dziri straight. Yes. Saka ipapo understandai kuti rambai makamira muchokwadi muchiparidza shoko raMwari, nyangwe mustreet, nyangwe vekuchechi vakati havachakudai, imimi paridzai mustreet. But nyaya ichanetsa ndeyekuti munenge makudawo partner, muchaitawo mafeeling ekuti ndodawo kurara nemunhu. Tsvagai one. Kana zvirizvo zvamuri kuti mutori gay, tsvagai one partner yake, just like inini ndotsvaga murume ndororana nemurume wangu. Yes. Togara tiri tesa. Imimi tsvagai anenge ari yewe muchechi. Muchinamata pamberi paMwari muchiti Mwari, isu hatina kuzvichuza, asi tinomira murudo according kumacommandments amakatipa, kuti you shall love your God with all your heart, with all your mind, and with all your soul, and you shall love your neighbor as you love yourself. Saka imi muchange muri munhu anomira pakuda, muchange muchibatsira kana vanenge vachitambudzika, muchange muchipreacha chokwadi, kupreacha kuti turn away from zvivi, Jesu ari kuuya. Asi muchimira pachokwadi kuti ini ndiri mugay, ini handina kuzvisarudza, asi ndinoziva kuti Mwari anoda. Pane socialite inomira inomboita controversial, but munhu anomira pachokwadi kuti ini ndo zvandiri, asi Mwari ndinomuda, eda akanamata akaimba zveshuwawo denga rinonzwa. Asi rambai muchinamata. Zvamakatoitwa, sometimes itestimony neministry, Mwari akutokushandisai makadaro, korona yenyu inenge yakakumirirai. Ndosaka ndati ini ndinochuza imi kuti vangu. Why? Because muri kutoshumira Mwari nekuda Mwari, ende muri kutorecognize. Mukaona socialite yandiri kutaura, inotaura kuti izvi zvinhu zvakashorwa. Handitombodi kana kuti mwana wangu anga achidai, asi munhu anomira muchokwadi chake. Saka my brother, give yourself freedom yekuziva kuti wakakwana ende unodika and you are precious sezvauri. But ramba uchinamata muchokwadi, but especially ministry yako. Shumira my brother kuna Mwari, uri zvauri izvozvo. Kana Mwari achakuchinja. Ende hapana kuti mumwe munhu anokupa deliverance, hakuna zvakadaro. Jesu akafira tese pamuchinjiko. Iwe une simba rekumira naMwari, but understand kuti will yaMwari will always prevail. Mary Magdalene anga ari chipfeve, but Jesus akauya aine mission yekuzoti kuti vese vakazvidzwa, vanosekwa, vanonzwi, ndo akakwanisa kupukuta makumbo ake aya. Ndo vakange vakamira Jesu paakamuka, ndo vakave one of the first witnesses achiona achimuka. Saka ramba wakamira my brother. Nyika yatakuenda inyika yekuti makeys ehedheni paachange anishwa, kana vanenge vachiita zvinonyadzisa, vanenge vachiita mustreet mutakatarisa, vangani vari kutaura zveurombwa, vangani vari kutaura zvekutomira vachitoganza neuroyi pamberi pedu, because haamazuva ekupedzisira. Iwe ramba wakamira chete, wakamira uchishumira Mwari, brother yako. Amen. Dai zvaigona kuti adzimai vange vachiriko, but it would actually help you with another angle, how you can live successfully muri vairi. But it's because matove on your way out hazvinei. But kana manje kwakuhama, imimi kana zviri kukunetsai, makatora mukore kuti muzobuda kuti ndiri gay,
hama hadzingakwanise kungoti ne1 day dzongotambira handiti. Saka vapeiwo that grace, vapeiwo imi rambai muri ngori nerudo, rambai muri ngori munhu ari zvamuri, muri munyika yekuti hamurohwe kana kuurayiwa. Saka ndotototenda Mwari. Saka but musaite zvekuhwanza kana kuita varume vakasiyana siyana siyana siyana. Kana maona kuti zvakukurirai, but kana muchikwanisa itai Paul akataura kuti ini ndezvekucharora, ndaakumirira chii munamato nebasa randakapiwa naMwari. But Paul chaimunetsa aive tove nechirwere cheskin nesimba raaive naro achinamata nekuita sei, asi Mwari akatisiya zvakadaro. It was what he calls a thorn in the flesh. Mwari haana kubisa kusvika afe Paul. Mwari haana kumbomuheala of that, but ministry yake today tinoramba tichienda nayo. Saka ndo mashoko andinokukurudzirai. Kana brother yangu uchida anyone wokutaura naye kana anything, inini I'm there because ndinoaccepta chero munhu, ndinoaccepta because Mwari is love. And sometimes vazhinji vakaenda ndoswa kunyika dzekunze vakatoita ilo yekubhana kuti hakuna chechi inoti tinodeliver from gayism, nekuti vanhu vacho vaitozozviuraya. Vaitozozviuraya because unenge wafara wati ndadhilivhwa, but wagara wawega, murume akangoti wato neattraction wakutonzwa. Saka munhu aibva azozvivenga kusvika kuti beta ndife. Saka hatidi izvozvo, hatidi izvozvo. Tongoti ramba wakadaro, ramba womira pachokwadi, but kusaite zvekuvanza, nyangova nyika ikaseka. Isusu tese takazara paSismeli's Diaries, vanhu vazhinji vanhu vakatosekwa, vanotovengwa nehama, vanotoita sei, but tinorarama. Tinorarama because mukatanga kuraramira vanhu zvichatokuitisai kuti imi vanhu nhasi vanotaura mangwana because vangani vanhu vari gay vedu vakawandisa. Saka nhasi vanhu vakakushorai, vakakudzingai kana kuchechi, munoparidza kana kumatombo chaiwo, paridzirai kune matombo, but paridzai shoko raMwari riende mberi. Ndatenda hangu sisime. Right, musati madonha kwanzi navamwe madza panapa mandishamisa ndasana mbozvinzwa iri kuti Mary Magadharina chaive chifeve. Hello, sis Mary. Imbomira imbopedza nevari pafoni. Hanzi mandishamisa ndasingazivi kuti Mary Magadharina chaive chifeve sekutaura kwamaita. Ndakanganisa pamwe ndaresva, but haasiri here wekuningirikira wekuzoisa perfume kuda Jesu. Haasi. Haasiri. Haana uya chifeve chemubhaibheri hachina kutaurwa zita. Ochipeva hachina kutaurwa zita. Mary Magadharina naMary ndivo vanga vari masisters aLazarus. Okay. Saka aiwa ndindakanganisa. Aiwa maita mandicorrect. All right, no. Makanganisa. Aiwa handisi muparidzi kana chii. Aiwa but chifeve chemubhaibheri. Nemukadzi wekuSamaria. Exactly. No, thank you very much. Powerful words though. Powerful words madzinzo akaidza taurwa naKola. Handitika, my brother, hands truth, be true to yourself, live your life. Handitika, I would choose you over my straight pastors anoita zvidavado, because iwe uri kuda Mwari nemwoyo wako wese, uri kutobetla, you are battling that. Handika, but uri kuda Mwari nemwoyo wese, right? Kola, hello, vari paFacebook. Hello, sis Mary, zviri sei? Mushe muri sei? Inini hangu, I believe that life is spiritual. And brother vari kushanda neBible, vari kunyatsoverenga vachiona chokwadi, handiti? So ivo chero vakaparidza sei, chero vakanamata sei, vanofila, vanozvinzwa mukati mavari kuti this is a sin. Even isusu vanhu tinenge tiri state unonzwa kuti panapa ndiri kutoita sin, handiti? So life zvairi spiritual kudaro pekuti iwe ukarota hope sei dzichizozadziswa panapa, wakazvirota 2 months ago, 5 years ago, zvinozozadziswa because life is spiritual. Zvatangira uku above zvozouya pano pasi. Saka brother, that feeling yavari kunzwa ivo vakatrapwa, his soul is trapped somewhere by the devil. Zvakutoda ivo nemaprayers avo. The pastors that he's going, the pastors ndeve kukingdom yangaitaurwa nemumwe sister ambobva kuenda akati this is marine spirit. So marine spirit iyaya inotrepa masouls evanhu kubva ari mudumbu. Ini ndakambonzwa munhu kuti tinongopinda muchechi kana pai aine spirit dzake otodzisa pana mai vane nhumbu paipai, atopedza mission yake akutoenda.
saka brother vakatrepwa vatrepwa kudaro satani anotoziva kuti munhu ndakamutrepa kudhara kubva ari mudumbu raamai vake. Then uyo sekuru kana kuti kwavaigara mwana wasekuru aivashandisa uyo aitoshandiswa, which means kujeri kwaaienda kwikwi ainoshandiswawo nevanhu vane maspirits avo obva adzokawo pamwana. Saka mwana akatokura aine maspirits iwayo ende anenge awanda. Remember kuti that spirit iyoyi inouya nekumashure iyoyi iri very strong yaishandiswa nana P Diddy ende ndio spirit iri kurule the world. Kola. Kwani that spirit iyoyi iri very strong. Kola mnapenda this spirit is very strong ndo iri kurula the world. That's why vauya nenhingiriki nema-LGBT what asina kunwa kuzvipedzesa vari kusapota nhingirikini because vari kurwa nagenesis. Vari kurwa nagenesis, Mwari akasika murume nemukadzi, then ivo vobva vati murume kumurume mukadzi kumurume, love is love. They are fighting with God, these people, and they have organization that they are supporting that thing. So isusu panapa padati accept yourself. Yes, you can accept yourself, you can move on with your life, but inside yourself you know edi musi wakunofa madhimoni aya anga achikushandisa to this world ndo vari kukutambira kuenda newe kuno kutomenda again. Ende zvinonzi Satani is ndiye anokuwitnessira kuna Mwari kuti uyu akanga achiita izvezvi ariye futi anga achikushandisa. Saka baba kana vachida kusunungurwa zvakutoda ivo nemabvi avo ende mapastors are in this world. MuZimbabwe munogona kushayikwa, muSouth Africa munogona kushayikwa, but I don't know. Ini ndakaonawo mamwe matestimony kune vamwe ngavamboendawo vanoona ana James Kawaya vaipa testimony dzavo vanhu vekuUganda, nana Erica Mukisa anenge achingopawo testimony yake vamboona zviri kumbofamba sei. Ende kune musikana aitotaura kwaErica Mukisa kuti inini ndaingoshanda nezvekupa vana madhimoni kana kubvisa mimba dzevanhu muchechi. Saka vakaendawo vanoona kuti Mwari vari kuti kudii nazvo. Ende tine brother futi vanonzi Tatenda Gurupira variko kuYouTube vakasangana vakaonawo hewo vakaona kuti zviri kumbofamba sei. Saka ini ndatenda. Saka brother vakaenda vemagurupira vakaenda kuhewo. Brother Tatenda Gurupira muZimbabwe vakaenda kuhewo vakanoona zvavakaona naMwari. Saka brother vanogona kuenda kuYouTube kana live yazopera vonoona Tatenda Gurupira kuti ari kuti kudii nezvehealth akaona chii. Okay. Kola kuna Prophet Madungwe vakaenda kudenga. Prophet Madungwe vanoti vondaenda kudenga. Sisi Mirakati. Okay. Taura ikona. Ningirikini pane pamwe pavanoona kuti aya ndo masketch edu. Kozoita munhu akanyatsoita akaenda encounter naMwari akaita unoona kuti uyu munhu ari kutaura zvinhu zviri not in this world, because pane mumwe musikana akataura kuti this world ine birthday imwe chete nekudenga kwashona ikoko. Saka zvinoitwa kudenga nepano pasi. Saka ngavaende vanoona brother Gurupira first. Ini ndo vakandivhurawo maziso angu na Erica Mukisa na James Kawaya vamboona kuti and deliverance yataurwa nemusikana uya is not for one day. It takes time and a process, because ivo vari kugara muworld yekuti vanenge vachitojajwa ende vachagara vachingofunga kuti ndiri kutojajwa, but hapana chisingaperi naMwari. Kana vazouya umwe musi vachazotaura netestimony yavo, but zvekuti you need to accept. Kana usinganamati yes, but kana uchiziva bhaibheri kuseri nekuseri muchaona kuti brother kuaccepta zvichavanetsa. Anditi. Alright. Kola musaende because ndataura navo before ndatanga. Toigara sei nyika inonetsa ine vanhu vayo pfukama tina matire muri yedu. Okay, number one, Kola, I want to ask you a question. Andika, so voice yangu raenda ndakubvunza question. Yes, no. How do you know? Yes, who's better than 6%, but all right. Not slowly. All right. In the first question I want to ask you, Kola, how do you know the people that you are saying? Because you have gone to them, so you are attesting to them. How are you so sure those are the prophets that were called Kunawari? Those are the prophets Anwari. Because remember, in the same Bible, don't worry, but in the Bible it also says, be you aware of those fake prophets. Those same prophets,
vanokuitira zvese, vanokuita mamiracles. Ndakapinda muchechi kola ndikaitwa hanzi miracle money, ndakabudisa mabank card angu ndichifunga ndiri millionaire. I had to work to make sure I get my money. So can you tell me how you know? Why is it that you know and nobody else knows? Why is it one is choosing? Yes, we're the chosen ones. It says in the Bible. Mira, wait, because I want to show you. I know a bit of the Bible. It says, Kudushoni, when you're the chosen, you're a new generation. All things are passed away. But in that same Bible, it also tells us, Kudushoni, those ones, those prophets. There's fake prophets. There's those fake ones. They'll give us fake miracles that we believe are real. So how do you know? Vanhu vandi kutaura nezvava ndamboti brother ngavaende pamuprofita. Ndosandati muno muSouth Africa togona kushaya muprofita, toenda kuZimbabwe pamwe togona kuwana wani pamwe ndaamwazha chete pavanhu vese vanoclaima kuzviti maprofita. Handiti toenda kwavanogara vanhu vavo kunyika dzavo kunogona kushayikwa wani, because inini I'm one of the people ndainge ndichinamata on a TV ndichibata screen, later on kuzorealize kuti this prophet anga achitoriwo vampire, a prophet of doom. Handiti munhu zvona for many years ndakatorasika. Saka muprofit inini handisida kuti vaende vanoprofita, ndati vanhu ngavaende vanoona testimonies evamwe kuti vakabuda testimonies. Remember, he also says, Christian, those testimonies could be fake. Somebody will give you a testimony that is fake. Let me use a good Mira, wait, we have the spirit of Mira, discernment, my sister. You can see. Wait, caller, let me use a perfect example. That bishop, whatever he was that died, people prayed. We saw miracles. We saw death, people waking up. But guess what we saw? When he died, we also started a single journey. He was abusing women. He was doing this. He was doing this. He was doing this. So how do I know that how do you know the person that you are telling me to go to is the right person? That's why ndati handina kuti enda kuna prophet, ndati enda unonzwa matestimony evamwe vari kutaura. But how do I know those testimonies are right? Let me tell you something. I'm going to use me as an excuse. There's one day ndangandiri muchurch andika kwaGilbert there. Vanesa kuumburuka. Yeah, he was known at that time. Ndingasara ndega. Veso pakati ndakati ndakadona futhi. I didn't feel anything. Ndakambodona. And I knew somebody was going to catch me. Because you have Madonna, because wanga ori munhu wemasketch, and you helped yourself, you saved yourself from that prophet. Because I gonna kuzotokukesa because warambire chi wakamira. They say, okay, that same person, all right, that same Cuban Antica, I will use him because I was there for a very long time. That same Cuban there, but I thought there was miracle babies. Is there miracle babies? You tell me. No. That's a divination spirit. Divination spirit ndo iri kushanda. Okay, is there, all right. Okay, wait. Can we continue tomorrow? No. Can we continue tomorrow? We want to continue now. It's even by charge. But andina charge plus ndabikira father waona. Father dad is independent my details in this Uber Eats. Father dad is not sitting together pano. Because I want to. Do you know what it is? I want to be the one because I want to know. Coach lunch box naikati. Usadaro iwe. Father dad is independent. In the Uber Eats. Vanwesava vatozozvionera. No, Sisimeli, do you know what it is? I want to, do you know? The reason why. No, do you know the reason why I have these arguments with these callers is because let's do it tomorrow. Let's do it tomorrow. Mangwana kokandaf. Uchipa native pano. Unengoripo. Voice line ndikuraya paFacebook nekutaurisa. Mangwana, all right guys, we are mangwana timbota nakola. We invite you again tomorrow. What time? We are ngatingoti 1 Muscat. All right. Kuti tiwane chai vasati vachaisa kuchaisa vasati vadzoka tiwane kubika. All right. So thank you guys. Mangwana, we are to continue. All right. Bless you guys. All right. Bye bye. All right. Okay. So guys, ndakwenda guys. Yanga yatotanga nyaya yesu momuziva. Saka ndakwenda guys, ndichibika tosangana mangwana na 1 o'clock. Andika kana ndoti earlier na 12 because tine special guest I think it's nayo pana pa mangwana.
tine hot city mangwana handitimbobvunza munhu uyu kuti zvaanoita anozviitirei, chii chaiko chaiko chinenge chimboitika, chii zviri kumbonyatsofamba sei hanomaona mukati meupenyu hwemunhu uyu. Saka mangwana tobatana masikati totanga tapedza tete masadha nemadhadha avo vanenge varipo, ndisingazozivi manje tichaisquiza yava tovapawo futi time yavo ndogara nangoisa tambo ndakabayirira nditika kuti zviendere mberi. Guys, stay morara zvakanaka, tobatana zvakare munguva inotevera. Mweya nenyama zviri pamwe chete. Love you guys.